Tinoda kuchingamidza isangano dzvene raMwari muEast Zimbabwe Conference paservice yedu yatakupinda panguva ino. Toda kutenda Mwari kuti vari kutichengetedza, vari kutirwira kubva kuzvizhinji zvinogona kukanganisa mukana wekuti Mwari vataure nesu. Mufaro wangu panguva ino kuti ndikuchingamidzei kurusando runo nekukuintroducai kumutumwa waMwari atumwa neshoko nechingwa chakafanira panguva yakafanira. Nguva ino tichawana maridzo yedu kubva kuna Pastor Innocent Banga, ndo vachataura nesu, Mwari achivashandisa isu tiri panzvimbo dzedu takateerera Mwari vachitaura nesu. Ngatidzorei hope dzedu tive nenguva yekunamata kuti tipinde pamaridzo yedu. Baba vedu vari kumusoro kudenga, tinokutendai mukati menguva dzino. Tinotenda nemukana wamatipa kuti tinzwe muchitaura nesu. Munamato wedu kuti musanyarara kuhana dzedu, mataura nesu, tipe chipo chikuru chekutendeuka nekurarama sezvamunoda kuti pakupera kwerusando huno tifare titi Mwari vanga vari pakati pedu. Muzita raJesu tinonamata. Amen. Ndinokuchingamidzai mhuri yeZimbabwe muzita raJesu muponesi wedu. Ndinovimba Mwari wekudenga ari kuchengetai apo tiri kuenderera mberi tiri pamusangano wematumba wa2020 watiri kuteerera tiri mumagindimukindi akasiyana-siyana, ZFM neDiamond FM. Tinotenda Mwari nekutiitira zvakanaka. Ngatinamatei. Baba wari kudenga, mbiri nerukudzo kuzita renyu. Toda kutendai. Tiri kuenderera mberi neservice nemaservices emusangano wamatumba. Atinokumbira mweya wenyu mutsvene kuti ugotibatsira kutsanangura vateereri zvekare vagone kunzwa pakupedzisira tigoponeswa. Mbiri igopiwa kwamuri nekusingaperi. Amen and amen. Tinotenda nhasi tiri kufamba nemusoro wenyaya watinawo mangwanani ano, musoro wenyaya unokosha uri kutiwo avoid a crash landing. Avoid a crash landing. Muchaiona kuti ichabuda zvakadi. Regai tiende pavhesi redu ratoda kutanga naro kubva mubhuku raDeuteronomy. Book ra Deuteronomy chapter 18 pavhesi ya9. Ndopane patoda kuti tidzidze mukati mezuva ranhasi. Ukaverenga vhesi 9, musoro wenyaya wakapiwa mubhaibheri rechishona unotiwo havafaniri kutevera tsika dzavahedheni. Ndo musoro wenyaya wakapiwa nevanyori vebhaibheri namascholars vari kutiwo ndo zvirimo mukati mechapter yatoda kuverenga panapa. Saka chapter 18 vhesi ya9 inotanga ichitiyo panapa: zvino kana wasvika munyika yaunopiwa naJehovha Mwari wako, usadzidza kutevera zvinonyangadza zvendudzi idzo. Verse 10. Pakati pako hapafaniri kuwanikwa munhu unopinza mwanakomana wake kana mwanasikana wake mumoto. 1. Kana unovuka. 2. Kana unotenda mashura. 3. Kana unoita mazango. 4. Kana muroyi. 5. Verse number 11. Kana ng'anga. 6. Kana unobvunza masvikiro. 7. Kana muvuki. 8. Kana unobvunza vakafa. 9. Nokuti vose vanoita zvinhu izvi vanonyangadza Jehovha. Nokuda kwezvinonyangadza izvi Jehovha Mwari wako unovadzinga pamberi pako. Unofanira kuva wakarurama pamberi paJehovha Mwari wako. Mwari vanopafadze kuverengwa kweshoko ravo. Kana tichidzidza panapa Deuteronomy chapter 18, pfungwa yatingangoda kuti titange teyanika taisa pachena ipfungwa inoti rwendo rwavana veIsraeri rwavari kufamba vachibva Ijipita vachienda Kenani, rwendo rwokuti tinotora zvidzidzo isu tiri kubva panyika ino tichienda kudenga. Saka tiri kuona panapa vana veIsraeri. Rega tingotaura zvishoma zvamunofanira kuziva panyaya iyi kuti igogona kunzwika. Nyaya iyi iri kuitika mugore rechi40. Remember, they took 40 years, vakatora makore 14. Saka nyaya iri kuitika in the 4th year. Uye zvekare in the last month of the 4th year. Nemamwe mazwi iri kuitika mumwedzi wekupedzisira wegore rechi40 kuti vasvike Kenani. Roti mubati pfungwa last month yavo yekuti yegore rechi40 yanga iri packed. Nopatiri kuona Moses panapa ashara kuvana veIsraeri. Uye zvekare nopatinoona Moses achizofa, nopatinozomona achikwira pagomo rePisga, nopatinozoona zvekare vana veIsraeri vamwe vachikundikana paShekemu. Saka mwedzi wokupedzisira uyu wanga uri packed zviri serious. Saka ndozvatinoona panapa nzvimbo yachona yanga iri Moab. Vanga vari
bani reMoab kana kuti the plain of Moab. Vanotidza bhaibheri ndofunga makamboverenga mukaona kuti Moab kana chaona zveMoab, it was Moab pabani reMoab nechepamberi papaine rwizi Jordan, kuseri kwacho tapinda muKenani. Saka pavanga vari apa kapa papari padhuze neKenani, they were nearer Canaan. Vanga vapadhuze, they were in the last minutes, vanga vamumazuva ekupedzisira avo ekunopinda Canaan. Actually ukaverenga vanyori vakawanda vanotaura kuti uri pabani reMoab waigona kunzwa hwai dzichichema. There was excitement mukati mavana vaIsraeri. Hanzi uri pabani reMoab, hanzi waidzwa madrums eCanaan. There were signs that they were nearer Canaan. Uri pabani roriri waiona michero vegetation yakasvibira yeCanaan. Vari panzvimbo iyi vakanga vakutoona kuti we are near Canaan, and they had excitement. And at that very moment lopatiri kuona Moses achiuya naDeuteronomy chapter 18 paverse 9. Ndoda kuti muteererese vateereri nyaya inokosha yatiri kupiwa panapo. Ndabva ndaita mubvunzo kuti asi mashoko aya aifanira kupiwa vana vaIsraeri pekutanga here kana kuti aifanira kupiwa vana vaIsraeri kekupedzisira? Ndopatoda kuti titarise panapa. Rega ngoshandisa panapa mufananidzo unoti kana uchipinda mundege ichitanga kuita take off unonzi fasten your seat belts. Kana yakunomhara zvekare yakuita landing unonzi fasten your seat belts again. Zvoreva kuti pakulenda vari kuti uavoid the crash landing, make sure you have fastened your seat belts. Saka ndiri kuti kwamuri vanhu vaMwari, Mwari ane hanya nematangiro edu, Mwari ane hanya nemapedzero edu. Vana vaIsraeri vakanga vatanga rwendo rwekuenda Canaan, vakuenda kwekupedzisira kuenda nhete kumagumo. Ipapo Mwari ndopaari kuunza nyaya inokosha yatoda kudzidza nhasi. Saka Mwari ndopaari kutuma shoko kuna Moses. Rega nditore ndikuudzei vanhu vaMwari, pana ndiri kuverenga nyaya ndakazipigwa ndichinzwa mumwe munyori zvikanzi pakanga pakamira vana vaIsraeri panogona kufananidzwa nepatamira nhasi naJesu, kwakuti masainzi ese akuonekwa. Vaiona vanga vakunzwa hwai dziri vachinzwa kuchema kwehwai, vachigona kuona miti, masainzi esmoke yaisimuka, vachinzwa madrums achirira. They could hear, they were near. Rega ndikutaura vanhu vaMwari, isusu pamazuva edu anhasi masainzi aitika. Vana korona vauya, vaprofita venhema vauya, zvirwere zvisingarapike zvauya. We are getting closer. Our salvation is getting nearer than we first believed. Hamatsodikamwa. Saka pabani reMoab tingabafananidza nepatiri nhasi munhu waMwari. Tasara neJordan, it's just Jordan. And kuseri kwaJordan tapinda nenyasha. Toimba tipinde here Mwari, tipinde Mwari. Tashika. We are almost at the borders of our salvation. Ndoda kuti uzive kuti panguva iyoyo Mwari ndopaari kunza shoko zvikanzi hey, musanyanya kufarisa, be careful. Unoziva kuti magumo emunhu akakosha pane matangiro. Vakatanga naMwari vanofanira kunopedza naMwari. Rega ndikuudze vamwe vedu watakatanga tiri mhombwe, but it's important kupedza naMwari. Chirongori murasta wembanje, chirongori munhu anonetsa uri mwana asingateereri wamadrugs. Magumo emunhu akakosha pane matangiro. Panapa vana vaIsraeri vakagona kuteerera izvi vakabatsirika. Zvikanzi kana masvika kunyika yamunopiwa naJehovha Mwari, musadzidza kuita zvinoitwa nendudzi idzodzo. Rega tifambe munhu waMwari. We are getting closer. Verse 19. Chapter 18 verse 9. Zvikanzi kana wasvika kunyika yaunopiwa naJehovha Mwari wako, ndoti mubate zvanzi vanoita izvi vanonyangadza Jehovha zvipi zvacho. Usapinza mwanasikana wako kana mwanakomana wako mumoto, usaita mazango, usavuka, usabvunza vakafa, usaita murohi, usaita n'anga, usabvunza n'anga. Mwari ari kutaura neIsraeri achivaudza kuti
makuenda kumagumo zvabva zvandifungisa mumwe munyoro andofarira achinyora nyaya anoisa pachena zvikanzi namazuva okupedzisira just before Jesu asati vauya zvii zvimwe zvichaitika zvikanzi Satani uchaunza deception yakakura zvikanzi one of his greatest deceptions is spiritualism inyaya dzevakafa inyaya dziri kutaurwa panapa vasvika paMoab vanoda kukrosa kuCanaan Mwari anointrodusa ngwarirai makunopinda asi pakati pako muri rudzi rutsvene makasiyana nevamwe marudzi musaita izvi. Saka panapa vateereri ndoda kuti tifambe tese zvakanaka panyaya. Chechi yanhasi yaita dambudziko taapadhuze nekuenda kumusha but problem pakati pedu vamwe vedu vanogona kusara some may not make it chii nemhaka yekuti tsika dzavahedhen dziri pakati pedu. Mwari ane problem netsika dzavahedhen. Mwari ane problem nezvatinoita nezvatinotenda pamusoro pevakafa. Mwari ane problem nazvo. Bhaibheri riri kuisa pachena panapa ngakusava neanobvunza n'anga ngakusava neanobvunza masvikiro ngakusava nevanorova makuva vachidzosa vafi mumusha. Spiritualism becomes the issue as we get drawn nearer. Unoziva kuti iko zvezi vanhu vaMwari kana church in Africa ndochemera church in Africa. I don't know kuti ndiani uchatirumura padambudziko rekusanganisa chiKristu nechivanhu. Mwari ngaatinzwire tsitsi nenyasha nengoni kuti tigone kuzvirumura kubva muchivanhu togona kuzvirumura tigone kunamata Mwari zviri pure tisina tsika dzechihedheni. Munhu anobva unoziva kuti muteererika munhu makuseni manheru emusi weFriday so unomuona pamabavo pakaungamwa so pari kuimbwa havo ndibaba tavaona havo ndibaba vedu pari kuimba izvi so mangwana nesabata Jesu Jesu ndasimbi. Tine vanhu vanosanganisa musi weSaturday pamwe vanopinda Shona wanzwa waroni dhumburi namanyere mukadzi wangu dhumburi apedza nemusi weSondo aenda kuchechi oti ndinonamata womunzwa achiimba Jesu ngarumbidzwe ngarumbidzwe. Tane vanhu vanomixa religion yakasanganiswa. Mwari vari kuti vanhu vaMwari takwenda kumagumo kwenda nhete hakuchadi. Saka diabolos achashandisa weapon yespiritualism pamazuva okupedzisira. Ndoda kuti mucherechedza mudzinza maunobva. Hamusi kurova makuva here muchidzosa vafi mumusha. Hamusi kubvunza n'anga here inini. Hamusi kunoromba here inini. Unoziva kuti tine maKristu so ekutika kuti vabudirire muupenyu muri kuchiva maGD6 muchichiva maBenz muchichiva makambani avanhu but zvimwe zvacho zvakaindigwa kun'anga vanhu vakapiwa makona vari kunamata vari maeredha. Mwari ane dambudziko nesangano reAfrica. Saka vapa maplains of Moab zvikanzi apa ndo panotaurwa nyaya inopisa haideki inopisa Mwari ndo paari kuintrodusa nyaya zvikanzi imi muri rudzi rutsvene musazonoita zvinoitwa nevaKenani. Mwari ari kutoti zvinondinyangadza. Wakambopinda patoilet makambopinda papublic toilet here yepagrowth point pamira bhazi so yekuti inoshandiswa nezvidhakwa nemunhu wese ukapinda imomo munhu ushape kutarisa. Mwari ari kuti zvinondinyangadza zvinosemesa Mwari. Vanhu vanosanganisa chivanhu nechiKristu. Vanhu vanoita zvokubvunza vakafa vachirova makuva ndo vanomhanya nemaponde parufu. Hamuna kuisa bondo vaisa bonde vamhanya mutenderedzeika 7 pakuva ona eredha ndo vari kutenderedza 7 times chituna. Toda kudzimaidza mweya wake. Sangano raMwari. Mwari ari kuti kana wasvika munyika handidi kunzwa kuti pane pakati penyu ari kubvunza n'anga. Unoziva ndikushamisika uziva kuti tsika dzavahedheni dzazara senge panozvarwa mwana mutsva ukaita zvekutamba muteereri pamuchato ungwarire unotaurirwa tunyaya isatambo muchiuno akure zvakanaka isatambo imwe pagumbo isa imwe musoro isa imwe panzeve unoudzwa tunhu twakawanda nemaKristu. Vana mai dhoka neumwana mai vari wadzano ndo vanomanya iwe unofanira kudai tora nhu yako udai tiri rudzi rutsvene hatifanira kuteedzera tsika dzavahedheni. Rega ndimanye pana Peter ndoda kudzoka ndichirovanisa panapa zvakanaka. Iwai Peter zvaanotaura Peter anoitaura zvakanaka panapa nemumwe muto anoti kudii pana 1 Peter chapter 4 pavhesi ya 3. Rega tiverenge muwe panapa
Zvikanzi panapa, nokuti nguva yakapfuura yakaringana kuita kuda kwavahedheni. Hanzi nguva yakapfuura yakaringana yekuita kuda kwavahedheni. Kwai kudii? Rega tiverenge. Right? Kuti rega tiende pavhesi 3 zvakare. Nokuti nguva yakapfuura yakaringana yekuita kuda kwavahedheni, nokufamba noutere, nokuchiva, nokunwa waini, nokutamba kwakaipa namabira, nokutamba kwakaipa namabira, nokunamata zvifananidzo zvisakafanira. Bhaibheri riri kuti nguva yakwana kuda kwavahedheni hakuchafanira kuwanikwa pakati pedu. Amen. I hope someone is hearing me this. Ari kuninzwa masikatana. Pana ari kuninzwa. Mwari ari kuti uri rudzi rutsvene iwewe. Nguva yakakwana pamaita zvamabira. It's enough. Nguva yakakwana yamaita zvekumwa waini. Itsika dzavahedheni. Ndonyaya iri kutaurwa naMwari panapa. Handidi kunzwa nokuti Bhaibheri rinongoti wakafa chaanoziva. Muparidzi chapter 9 verse 5. Kunyange rudo rwake nekuvenga kwake zvanguva zvapfuura hazvo. Muparidzi 9 verse 10. Inobva yati kudii papa? Zvowana nesimba rako rose kuti uzviite. Zviite nesimba rako rose nokuti hakuna zivo kana zano kana uchenjeri kusiori kwaunoenda. Mapisani 115 pavhesi 17. Vakafa havarumbidzi Jehovha. Kunyange ani nani anoburukira kwakanyarara. Psalm 146 pavhesi 4. Rinongoisa pachena nezuva raunofa. Mano ako anopera. Job anobva atoti akafa hadzoki kumba. Regai ndikutaurira naMwari. Iri ndo dambudziko ratinaro masangano mazhinji. Tane vanhu vari kusanganisa spiritual adultery. Jeremiah paakapiwa nyaya iyi anoitora spiritual adultery. Regai ndikuudzei vanhu vaMwari, chinonzi church. Tochiona pana Abraham. Tikaverenga mubhuku raJoshua tichiona Abraham achida mwana Mwari. Akanzi akabviswa, akadzurwa naMwari kubva mutsika dzamadzibaba ake, kubva mukunamatwa kwechivanhu chamamazuva iwayo, chenzvimbo dzaaigara. Mwari akamubvisa akamuisa pake ega, akamupa chinamato chakachena, chinamato chiri pure. Ndopatinoona Abraham achizopiwa mapromises naMwari. Uchava rudzi rukuru iwe. Ndopatinoona Abraham achizotanga nechinamato chikazopiwa kwatiri chimuti, chikapiwa kuvana vese vechimuti. Chimuti chikafamba muNew Testament. Tonoona chimuti chipiwa the 12 disciples. Vhangeri rikazopiwa vana Paul vakauya naro kuvahedheni kwatiri nhasi. Zvikanzi asi mimi tereresai. Marudzi rutsvene. Abraham akamiswa naMwari kuti ave mutsvene. Vana veIsraeri vakamiswa kuti vave vatsvene. Vaapostora vakamiswa naMwari vakatsaurwa kuti vave vatsvene. Shoko rikasvika kwatiri isu vahedheni. Mwari ari kutarisira tiri pa the plains of Moab kuti hatifanira kunge tichine chinamato chekusanganisa. Honey with sugar Christianity. Wakomana vanotengesa uchi murodhi ukaita zvekutamba, kana usingazivi uchi vanokutengesera uchi ukasangana neshuga. Tane chinamato. Kwane vafundisi vanogadzira a concoction, vanogadzira mubatanidzwo wechinamato chechivanhu chekuti unenge uchinzi kana wakuda kunamata tanga wanooneka vedzinza rekwako, wosvika ukandafodya pasi, ndakuenda chindisiyawo vedzinza ndakunonamata. Rega ndikuudze munhu waMwari, Mwari ari kuti uri rudzi rutsvene. Ngakusava nemunhu unobvunza vakafa kana unotenda mashura, kana unoita mazango, kana unoita zvomushonga, kana unoita squad yeuroyi. Hazvifanire kuwanikwa pakati pavanhu vaMwari. Ndoda kutaura kwamuri mangwa masikatano vana vaMwari. Ndoda kuti muzive kuti Mwari ari kutarisira kuti tirarame upenyu hwakasiyana navahedheni. Takuenda kumagumo. Nyika yakunopera. Ndowanzwa vaimba vachimba, isi toenda kumagumo. Isi toenda kumagumo. Toenda kumagumo. Vachiimba chipostori, toenda kumagumo. Kana kuri kwedu kusavata ndopatinoimba zuva rekuguma tichaona mambo. Uyanira home munhu waMwari. Rasa chavakabata taapedyo nekumusha. Why should you hold on kuzvinhu zvisina maturo? Satan mumazuva okupedzisira uchazama vateereri kuunza matambudziko ekuti dzimwe nguva zvinoita songe solution yacho inobva kun'anga. Wakambodzwa ino vachitaurana pachechi isu vachiudzana kuti munoziva mukuruka taakutaura reality manje. Unoziva apa techingoita ndezvekunamata but ndo riyaza taakuda kuudza. Reality ndeyekudai so. Izvi zvawira mwana izvi zvaakuda kuti mumbofamba. Saka unogona kuona vanhu vechechi vachirongana vachiudza munhu kuti dai wambofamba muchechi yaMwari.
tane zvinamato. Rega ndikuudze, tiza neupenyu hwako. Ukanzwa mufundisi amuka achindotaura nevakafa, tiza neupenyu hwako. Hakuna, Bhaibheri rinoti vakafa havatauri navapenyu. Pamunodzosa vakafa mumusha, dai aimuka ari iye wakafa wacho, maipamirere. Rega ndikutaurira kanga story kakazoitika nekurumbidza. Kakaitika pane imwe nzvimbo. Mumwe mukomana ndokubatwa nemweya usiriwo, ndokutora fambi mubhawa ndokuenda naye kumba. Asvika naye kumba haana kuziva kuti wakanga akaremara musikana uyu. Saka zvakaitika akanga asina rimwe gumbo, asina zvekare rimwe ruoko, saka anga ane zvokuisira. Saka zvakaitika ndezvokuti musikana panguva yekurara paya wakatora ruoko ndokubvisa ndokuisa padivi, ndokutora zvekare rimwe gumbo ndokuisa padivi. Paakada kuti abvise wigi yemusoro, mukomana akafunga kuti wakomana chipoko, akabuda ari bara chipoko boys. Akavhunduka, vanhu vakazouya kuzoona kuti akomana. Vanhu vanoziziva kuti vakafa havatauri navapenyu, vakafa havadzoki. Ndosaka vachizointrodusa matems ekuchipoko. Tinoziva kuti zvipoko kubata kwesimba raSatani. Tinoziva kuti patinoti kudzosa mufi mumusha kubata kwesimba radiabhorosi. Minana yese nemishonga. Unoziva chinonzi chikwambo chaicha, tinotora chinonzi chikwambo chiromba. Ukona wapiwa chese chinonzi mushonga wemari. Hakuna mushonga wemari. Kwangona wapiwa uzati wapiwa chikwambo. Asi nawe uzokutaurira kuti tiri pamapeto ka Mwari ari kuti ndoda kuti uve nemugumo wakanaka. Pawakatangira wakatanga. Asi kwatava kunopedza, chipedza usisina. Pedza usisina kadi. Hama yangu inodikamwa pedza usisina. Kana zvaive aive machira emudzimu aive mumusha. Pedza usisina. Pedza musisina tsika dzekudzosa vafi mumusha. Pedza musisabvunze n'anga. Mwari ari kuti tapa Moab. We can now smell. Unoziva kuti panguva iyoyi ukaverenga Moses, ndo patinoona Moses achipiwa nenge vision. Moses akaona mukana wekupiwa vision paMount Pisgah napaMount Maple. Moses paari kupiwa paPisgah paya nobva apiwa Canaan, akaradzwa zvayaive Canaan yava inopinda vana veIsraeri, nobva azoudzwa nezveCanaan yagadzirwa munyika inouya. Ndikuudze vanhu vaMwari, kune nyika yakanaka ichauya yatinofanira kushuvira kuenda. Tichatambudzika panyika ino. Unoziva kuti vanhu vanoendera kun'anga nekuenda kune vanhu vaya vanozviti vaprofita. Mozoti chinondishamisa, makambozvineti kune vamwe vaprofita vakamuka mazuva ano vekuti anoti kana kuda kuti ndikubatsire ndiri n'anga ndogona kukubatsira, kana kuda kuti ndikubatsire ndiri muprofita ndogona kukubatsira. Saka i2 in 1 ndo inonzi mweya yetsvina tizai. Ukaverenga bhuku remabasa apostori pane mumwe murume ainzi Simon. Murume uyu chapter 8 inototsanangura kuti murume uyu waiva n'anga, asi vanhu vaiti uyu munhu esimba guru raMwari. Munhu wese kana dai kwaendwa nemakombi muSamaria zvaingonzi kwaSimon. Kombi yese yapfuura kwaSimon, bhengo rawaona kwaSimon, bhutsi yakapfekwa kwaSimon, chenze kwaSimon. But Simon ing'anga, dzimwe n'anga dziri muchechi vanhu vaMwari. Bhaibheri rikuti ngakusava nemunhu unobvunza n'anga kana unobvunza wakafa, kana unobvunza masvikiro. Takuenda kupedzisira nyaya yespiritualism, teresa ichechi yaMwari. Nyaya idzi dzevakafa ndo nyaya dzichamutswa naSatani kumberi kwatakuenda kuno, kuenda nete kumagumo, kumapeto. You need to wakufanira kuzvigadzirisa amenodikamwa kutendeuka nezita raJesu. Mwari ari ready to forgive you. Unogona nguva wakazviita munguva dzekusaziva, pamwe nguva washaiwa mwana, dzimwe nguva mwana anga asina kuuya, dzimwe nguva papa asina mukomana hapana aikuda, dzimwe nguva mabhizinesi aingobroka, dzimwe nguva pane nhamo dzakakuwira ukaendako. Pandada kutaurira munhu waMwari kwatakuenda, Bhaibheri rikuti rega ndipedza nekuverenga vhesi rangu Hebrew chapter ipapapa ndoda kudzoka ipapapa pana Deuteronomy chapter 18 pavhesi ya 9 ndopa ndiri kuda ipapapa ndakuda pavhesi ya 10. Pakati pako hapafaniri kuwanikwa munhu unopinza mwanasikana wake kana mwanakomana wake moto. Rega ndimhanye panapa. Kana unovuka, kana unotenda mashura, kana unoita mazango, kana muroyi, kana n'anga, kana unobvunza masvikiro, kana mauki, kana unobvunza vakafa, nokuti vose vanoita izvi vanonyangadza Jehovha. Teerera mudikanwa, Mwari ari kupatsanura vamwari nevasiri vamwari. Two groups are coming up here. We have got a heaven to go. We have got a heavenly Canaan to go. Moses was revealed, was shown a heaven to come. No yatinofanira kutsungirira pamunamato. No yatinofanira kutsungirira even nhamo ikauya. Munhu waMwari, ramba ukatenda. Ukaverenga vaHebheru panapa, rega ndipedze vaHebheru. Bhaibheri rinongoisa pachena kuti Jesu Bhaibheri rinongoisa pachena kuti Jesu wakatakura muchinjiko wake. He carried his cross nemhaka zvakanga zvaiswa pamberi pake. VaHebheru chapter 12 pavhesi ya 2. Tichitarira kuna Jesu, muvambi nomukwanisi wokutenda kwedu, iye wakatsungirira pamuchinjikwa nokuda kwomufaro wakaiswa pamberi pake.
pane mufaro uri mberi. Jesu akarwadziwa nemuchinjiko. Pane masituations anorwadza ekuti mhuri dzinotoenda kun'anga, enda unobvunzira, enda unobatsirwa, iguva ramai risina kurohwa. Pane zvakawanda zvichataurwa pamusoro pevakafa. But rega ndikuudze, tarira kuna Jesu, muvambi nomukwanisi wokutenda, the conquering faith. Jesu anobatsira, ndiye ega anogona kutibatsira hama dzinodikanwa, ndiye ega anogona kutipa kutenda kuti tigone kumira, tione simba rekumira mumatambudziko aya. The conquering faith of Jesus is given to us as a gift of faith. Dai mwana kudenga atibatsira, tagona kunamatira chipo ichi, tagona kunamatira kutenda, tigogona kumira kana miedzo ichatituma kuvakafa yauya mukati medzimhuri dzedu, kana miedzo ichatituma kuenda kun'anga yauya mukati memhuri dzedu. Dai mwana kudenga atibatsira, ndoda kunamata nemumwe munhu mangwananani masikatani kuti ari kuti iye Mwari ngaandibatsire, zvataurwa naMwari ndazvinzwa, kubva nhasi ndachira chikomba kuti handichazviti handichaiti. Dai Mwari wokudenga akukomborera kwauri ikoko, ndoda kuti uzvinamatire. Regai tiite munamato mupfupi, ngatinamatei. Baba vari kudenga muzita raJesu nokutendai. Onai vana venyu vasumudza maoko, vamwe vacho vakasanganisa kutenda, vakavhiringidzwa nevazhinji vauya mukati menyika. Ndaikumbira Mwari muvaregererawo, muvape kutanga patsva nawo. Uyu munamato wedu muzita raJesu nogara nekusingaperi. Amen and amen. Ngatisangane zvakare pane zvimwe zvironga zveCamp Meeting. God bless you now and forevermore. Amen. I'm a pilgrim in this land, heading for that happy strand, where the sands of God abide, let me glad and free forever. There shall come no pain, no care, no more tears in heaven fair. I shall dwell in peace at home through eternity. Gonna see my Lord and King, look upon his face. Some morning gonna make, let praises ring. When shall end this rest forever? Gonna leave this sinful world, gonna see God's flag unfurled. Come and go along with me to that happy, happy place. When the welcome bells shall ring, I'm gonna see my King, gonna shout and sing his praise, of his love exalt. Then I'm gonna see God's flag unfurled. When I leave this sinful world, then I walk the streets of God while the edge is long. Gonna see my Lord and King, look upon his face. Some morning gonna make, let praises ring. When shall end this rest forever? Gonna leave this sinful world, gonna see God's flag unfurled. Come and go along with me to that happy, happy place. I'm gonna leave this land, gonna join that happy band, gonna meet with loved ones there, never more to roam. Oh glory, I shall live with them all night, never more to say goodbye. Won't that be a happy time when we all get home? Gonna see my Lord and King, look upon his face. some morning gonna make, let praises ring. When shall end this rest forever? Gonna leave this sinful world, gonna see God's flag unfurled. Come and go along with me to that happy, happy place. Come along and go with me to that happy